Greetings, family and friends. We're here at the tombstone of Leonard Dembo. As you can see behind you, we're gonna take you there. My name is Tafadza Guni. Forgive me if I'm breathing heavily. I've been running, trying to get in front, so because there's quite a number of people here. We're told that Leonard Dembo, he was laid to rest at this place. This is where he was laid to rest, the legend, Msolwa Inyoka. Dembo rekumusha kwedu munatsi kwandakaberekwa ndinotenda chaizvo nekuuya kwamaita kuzoita event yatadai kuita muchiti kuta ndimi vana vatakabereka uye ndinofara kuti Mwari vakandipa zvibereko ndinoziva kuti izvezvi kutaura kwandiri kuita nemi vana vangu pane vamwe vasina vana vanotozvisuvira zvatiri kuita izvozvizvi inini handina mbonotsvaga muprofita handina kutsvaga n'anga handina kunzwa kuti ndoda kutsvaga vana but Mwari ndowandinonyanyotenda stereki nokuti akangondipa vana Mwari akaziva kuti pandiri panofanira kuva nezvibereko pandiri panofanira kuzova nevachengeti iye zvino izvi ndiri kuchengetwa nevana vana vakomana variko ishamwari dzangu zvadzo but ndine one shamwari yangu yeupenyu baby uyu munhu uyu kwai handingamuti mwana wangu asi mwana wangu ishamwari yangu munin'ina wangu muchengeti wangu handizivi kuti ndingazvitsanangura ndichiti chii maererano nemusikana uyu vazhinji vedu tinoona ndege dziri mudenga takadzitarisa kuti iyo ichienda kwairi kuenda but ini ndine nguva dzandinotariswawo nevari pasi kuti iyo ndiri mumudenga izvozvozvo ka Mwari vakandigonera of course ndakasara ndichishupika akakakakadai uku kachitanga grade 1 ende grade 1 yacho akatoiita makore ake asina kukwana nenyaya yekuti anga akangwarisa patakaenda kunosiya mabrothers ake kuchikoro uyu musi iwoyo akapenga kuti handichada kuenda kucrash ndakuda kuenda kuchikoro akapenga zvokuvharidzira pachikoro pese achimhanya achitiza headmaster vaida kumubata kuti tiise mumota achiramba kusvika headmaster vati naimi ane makore mangani ndikati ane 5 zvikanzi asati akwana crash yaakaenda yanga iri yevarungu anga asingagoni shona saka akabva atanga kupopota achipopotera headmaster headmaster vakashaya kuti kamwanaka moziva kuti kudhara tuvana vava vari vashoma shoma vainzi tuvana tukada iso tinogona english saka iye paakagona headmaster vakatanga kuti orit
ene ku office munopiwa mapapers ekuti munotenga ma uniform nechi chi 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 munotsvagira ukachea boss kachea kakita tisina ndomapindira akaita chikoro grade 1 saka izvozvozvo ndinongotenda kuti mwari vakaita havo ehe ndakada kuziva atingi tinobvawo pane magroup ari pa social media pa Facebook ne pa WhatsApp vanoda kuziva kuti upenyu hwanga huri sei mufilimu yekunge baba vatisiya upenyu wenyu hey mbvunzo wakubvunza mwanangu upenyu hwanga hwakaoma handidi kukunyebera iwe upenyu hwanga hwakaoma zvekuti inini pachangu ndakanzwa kuremerwa ndikanzwa kuomerwa pati zvinhu zvakaita kuti ndisanyanya kuomerwa ndisanyanya kuremerwa ndakanga tanga kufunga vana vangu kuti inini ndikaremerwa vana vakaona kuti ndaremerwa zvinobva zva vana vachatanga kuona kuti asi upenyu hwedu hapasisina asi upenyu hwedu hwavo taakutotambura ndakabva ndanzwa kusimba kuti ndakatraya kugadzirisa kuti zvazvichiitwa nababa kuti vana ava vaidya mazai nebhekoni ne zvofanira kuramba zvakadaro because vakatanga kuti toda mazai ndoti hapana toda bhekoni mama ndoti hapana mami toda zvino ndoti hapana toda ice cream ndoti hapana tet vavo vavari vachinyanya kunotenga ice cream kudegoti kana kuti aigona kuti akasangana nemukomana wechingoro cheice cream aingoti asha orit nditeere toenda kumba chandokuturirwa mufriji yekwedu ndaigara nemusikanawo anondipupurira musikanawo kuti chingoro cheice cream changonzandei saka ndakada kuti ndirambe ndakamaintaina izvozvo kuti vana vasaona kuti pane zvachinja vana vangondofunga vakachinjirwa upenyu kuti baba havachavaoni zvezvekuti baba vabva kubasa vazodii vazodii but zvizhinji ndakaramba ndakatinotenda mama ndakada kuziva kuti abvousangana sei nababa baba vaiva ndingangoti inini ndaigara kumasvingo natete vangu anzvadzi yababa vangu takangoti umwe musi ndobva tangonzi natete ai asikana endai kutaun munodai vatapinda kudhara kwangu nezvemaforofo zvaigara vanhu vaka saka zvaitonzi zvakapedzisa zvakunzi fofo saka ndobva tangopindawo muchifofo muya nobva taenda mutaun vatanotenga zvataida kutenga tobva tangosangana tasangana matm zvaizvekuti mune muchitenderera nemashelf vatangosangana ndeipi ndeipi kababa kanotenga isi tiri kutenderera uku ivo vari kutenderera kuti kunosangana tumako ndeipi tobva tamboiginowa ndobva tati kune musikana wandandinaingati cha ngatitei tibude mubva tabude mubva kabudawo vatapinda muzvifofo zvezvi tese ndobva tanodzika saka pamba pataigara papane sendraini zvezvekuti dzimba uku dzimba uku ndobva paita kamukoto ndobva tapinda kamukoto kaikaya vakomana vari kuteera vari t nemukomana webhesi tiri kunodai kupinda pamba vanhu vaona kuti o ndopamba pacha mubva vapfuurira mubva vandobuda rodhi yekuseri nobva vaenda saka tete vangu vairova vaiti vakakutuma vaitanga vadaiso kuti ingwai kubva panapa upinda mutauni unotora maminitsi mangani saka vakomana ava vakazoramba vachingoti vakabvawo kuvopfuura nesendrai vanga vakapfeka zvemaheti zvewaiti zvezvevari vese nemashetsi ewaiti nematrouse eblack saka tete vangu mwe musi takagara pamwe papane mukotopeya zvikanzi kuti tokomana kuti everyday tiri kudarika nepanapa chichiri kuitika